Two policemen were left nursing severe injuries at Harare Hospital after they were attacked by an angry crowd, which accused them of conducting an illegal traffic operation in the country's capital city, Harare, resulting in the death of a local resident. Zvachizongoendwa manje zvadhakwa. Toona kuti mapurisa aya amuudza kuti akambonokepcha vakomana kuAfondeo 78 vakabatiwa vakaruwa vakabrutaliziwa kusvika izvezvi vachiri muusungwa nhasi vachizogadzirwa size. Vanorwa an illegal operation kunoko muna mushikashika vanhu vobva vajamukira kuzosvika patoona kuti zvava zvakonzeresa aiwa kufa kwe54-year-old man. Zvataona kuti vakomana ava mapurisa vapedzwa busy. Sana pina masvika unobuda nyongwa pina unotibva subscribe like turn on the bell like timina muna mumwe kwamuchinze. The Sabc confirmed the incident saying the two officers involved in the incident would face disciplinary action. The police spokesperson Assistant Commissioner Ponyat said the force was attacking stern action against the cops who attempted to illegally stop a commuter omnibus, leading to the death of a 54-year-old Harare man. Pana patoona kuti mapurisa anoaccuse kuti aiwa vanoda kuita an illegal operation isingambozivikanwi nevakuru vavo. Mapurisa anotongopinda oda kutongomisa vakomana zvamuzama kuti vakomana ava ndokupa kutowanira pekurarama pari kuita zvinhu zvemadhiridhiri kana zvekuita sei sezvamunguziva kuti vakomana ava yes vanhu vemutemo but dzimwe nguva vanenge vakuti zviita zvisiri pamutemo kuti vakwanise kumaneja mafinances avo. Toona kuti chinozobvondoka panoonekwa kuti this operation inonzi haizikanwi, vanozama kuda kuita an illegal operation kuda kumisa makomita omnibus. Patoona kuti mudhara mukuru abva afa vanhu ndokutanga kujamukira mapurisa awa. Zvataona kuti vadoshamisika vachitoona kuti vanhu vanoti against the Sabc police. Vataona kuti vakomana ava vatopiwa disciplinary action. Kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu musango subscribe like turn on the bell icon.